Drug and substance abuse yakazara vasikana nevakomana vabereki, varume nemadzimai. Hapana wekuchavimba naye muzvikoro, kuhama, kushamwari dzevana. Ngatingwarirei zvakanyanya, ngatisangoti vana vari kuenda kuchikoro masechewo, ngatimbosechai mafoni avo, ngatidzidzei kuvhura-vhura. Mwana ngaasaise password uchitarisa mhando yeshamwari dzaanotamba nadzo, vanenge vachimbotaureiko. Ngatingwarirei vana, ngatingwarirei vana. Vana vari kupinda muzvinhu, vamwe vari kutopinda through social media, saka ngatizvichenjererei. Ngatiitei nguva diki vari pamafoni nguva ngaive diki. Uye masites aanovhizitira ose, semubereki unofanira kunge uchaaziva uchimonita. Unofanira kuita parent monitoring yekumonita masites usanopinda vana. Sevabereki ngatingwarirei kunze hakuna kumira zvakanaka. Tinokanganisirwa vana, tinourayirwa generation yamangwana. Say no to drug and substance abuse. Chenjerera mwana wako, mira naye kubva ari mudiki chairi kuprimary kuona kuti haasi kupinzwa muzvinhu, nekuti akange angove addicted zvinozonetsa kubuda maari. Zvinokura zviri maari zvichifunga kuti mwana atori innocent, ende anenge atori innocent zveshuwa asingazive, asi tozoona kuti anenge atokuvadzwa. Vabereki, say no to drug and substance abuse. Ziva mwana wako, ngwarira mwana wako, chengetedza mwana wako kubva kuECD chaiko. Chengetedza mwana wako, usati zvinoitwa nevari kusekondari. Nyatsotarisai nhau iyi muione, munyatsoitarisa nhau yandaisa iyi. Zvinhu zviri kutoitika, zvinhu zvakatoitika. Ndiri kuzvitaura through experience, mazvita nekuteerera.